network kushungurudza. Guys, ndabvisa filter kana timunyatsoona face, ona skin manyama. Ninge network iri kupota ichinzvinja. Kusvika kuvanisheti. Hamuna kunyora kuti naDumebhi Tadzoka. Nyora. Tiri wangani guys? Hello, tiri wangani? Tadzoka. Foni yedu yanga yadona. Foni yanga ita overheating. Junior Munongi, how are you? My Kit Murasta, muri say ndio, my Kit Rasta. Chichi Lens, that's president. Hello, uri say Chichi. Hello. Anzi tanga taku. Anafana ndanya ya SIS MELLY. Wait, tanga tawa pa Friday kuma 8 nyanga sati ya pera. Tanga tawa papi guys. Ite mchunduudza ndakanga mwemweta mchituudza kuti tanga tawa papi nyaya yedu taisira papi. Takawanda handika ite mshaura ndaiko zvinondazoya neface yangu isina kana filter ndandikuradze kuti face manyama. Hani mazviona face manyama naDumebhi ane skin manyama. Mutauka muchibvunza SIS MELLY vachikupai mafuta ndozora. Yes. Ndakaipa hangu asi kugeza ndinogeza, kugeza ndogeza. Anzi naDumebhi. Anzi naDumebhi anopeka. Kwaina ndakubika ndatodzima stove. Wadzima stove ka taurai vanga vachiteerera nyaya tatagumira pakuti kudi. Ndakuwa kuti muri kuteerera ndogona taura. Ndogona taura nevanhu vasiri kuteerera kanyaya ndiri kuudza vanhu. Anzi naDumebhi love you. Kana newe ndinokuda zisingaiti. Icho. Flossy, how are you Flossy? Flossy ndeupo mamaona SIS MELLY by Flossy. Oh. Alright. Tiri vangani guys? Watatagumira hanzi pa Friday. Hanzi naDumebhi wangu mazvese manya. Hanzi takataona menene mota muri kuteerera. Hanzi wanga wapfekedza condom. Diaries yacho kuomera yacho kwai. Tida kunyatsowa kuti muri kuteerera here because handingangowaati kandichitaura ndega musingateereri nyaya ndichikudzai nyaya dzinonakidza. Alright, ndataura kuti yanga iri Friday kuma 8 ndisina kana kumbobvisiwa uvhijini kana kumbonzi moro naDumebhi ndanga ndisati. Ndanga ndichiri vhijini. Ipapo munhu anenge achizviti masha wamanyama anosvika na8. Ndopaima ndakakudza kuti handisi gusheshe. Magusheshe anenge atogushesha kare atorova pasi nebhora. Iwe unenge usati watombobviswa kana uvhijini. Kaona mene yangu yandakaita kuiwevha ruoko ndobva yatena ndobva yadzoka. Apa yanga ine mota manyama. Singaiti. I love your hairstyle. SIS MELLY havatoidi. Hanzi rasta ritu ine munhukadzi. Thank you dear. Apaya ndapinda naye munhu wangu wemota uyu weFriday. Ndapinda naye anditi baby can I have dog style. Kurumidza kuti baby naye baby me watozana me mutodidzana na baby. Kuko ndomudana ndichimuti kudika na munhu akangodana totoudzana kana ngoti angu ndi angu ko inogozosumuka sei inozomira sei iwo uchinzi angu naye SIS MELLY. Baby aiwa kaunotota baby kakuti ma feelings abude anenge ari baby wangu panguva dikidiki iyo yandinge ndinaye anenge achitori wangu ndotomuti baby panguva dikidiki ndokuti feeling iri uye zvine power. Ukamuti baby auziti umwe moziva kuti ndokuudzai nyaya yachimbomirai umwe murume akadarika ndobva muti baby maipunzunzu anga atodarika ndobva adzoka zvikanzi let's go. Zvikaenda dzokera kuti mukadzi wangu asati akambondidana semudaniro wawandita iwo. Ukodana zvekuti murume unomunyemudza so
anongonzwa kuzi ndini here ndadaniwa zvakanaka here zvakadaro unotongodana murume anongoda varume vana vadika anoda kungodaniwa zvinokunaka munoti baby mapunzunzunzu hello baby mapunzununu kana baba vachingasvika kupasika pagedhe obva umanyati hello baby punzupunzu uye bodo uchidanaka murume kwachatodzidza waitako vari kutodzidza varume vana vadiki murume ukangomudana nekamwe kanhu kadiki so anobva afara zvisingaiti kuti hei kungonzi bebi kungonzi maipunzununu chete andowa kuti akabva adzoka zvikaya ndisati ndakatombozvidaniwa izvozvo nemukadzi wangu handi ndatoinda naye apo murume yanga asitorina kana attention yekuda kuinda neni murume ndakabva ndatoinda naye ndikatonopiwa mari yangu so hatichidzokai panyaya yedu murume uya uya ndobva anditi can I have dog style ndobva namuti add another 100 rand ndobva andita chimwe nechimwe chine price yacho ndobva ndaita normal iyo yedu jo yakachipa aiwa frozen chicken nemari ka hapana sina mari chimwe nechimwe chine mari normal yedu iyo yakachipa iyi ndo yakachipa 100 rand dog style kana 5 minutes kuonwa kuda kuti uzochaya kuti utame nako nekuti unochibatiwa nanika paunongo uya ndiibatika unotofarira kuya wakakoka ngaiti uya yakakoka abva tichatovabikira sere lake kwaunosiiva uchibhebhisa dumebhika handimaona ndaenda naye murume uya ndobva ataura dokista unobva namutisa 100 rand ndobva handipa 100 rand saka murume uyu yaita ichidonha yaimira ichidonha ndobva ndati bebhi rega ndikuite futi blow ndinyatsokuisimbisa vanhu venyu vanofona ndo vanowisa malaifi saka yaita ichidonha ichiita ichimira ichidonha ndobva ndati bebhi chirega ndinyatsokuita blow job nemuromo inobva yanyatsodi koka futi kuita kunyatsokurequesta wega blow job unotorequesta koina ndiri kutsvaga mari ndobva handiti it's how much again ndikati 100 svikai okay ndobva ndatora ndabva ndabvisa hanzi dumebhi Zimbabwe haundifarire esika ndodori sei ndobva ndabvisa ningirikini kondomu ratachishandisa riyari ndobva ndapfekedza rimwe chichiri new one ndabata munhu wangu ndobva ndakuita blow job futi so unoita sei 100 yandapiwa yekutanga verenga 100 yandapiwa yekutanga tichipinda panomau yedu yatachiita second 100 yandapiwa padog style plus yeblow job yava 300 teererai ndaita yamira ndadzoka ndikati ndokupa nebheki here kati ndotoita nomau ndobva ndichimbondipa bheki ndobva ndamupachi shamwari handisati tadya bleki bleki handisati ndezero ndakarara ndichimwa zvisingaiti so nhasi ndamboti regai ndimbozorora mbichana ndobva ndamupa dog style ndobva taita ndobva yadonha ndaingori patient kayaifungidzwa kuti ndichamudzinga murume handamboda mudzinga ina ndatoona kuti bhegi ranga riripo SIS MELLY yaingoita kunzi hwapu ita kuvhomoka kuti chero kati edi yaingonzwa kunzi kuta kupiwa manyuwana anga achangobva mubhengi achita kutogwa ndiita ndikati nhasi inobuda asina mari chete anda zvekutamba neni ndikati you know what baby zvikaichi ndikati handiri kuona iri kupota ichiwa iyi zvakutoda kuti ndikuite women in top rega ndite full house iwe full house hauidi here zvikai full house so much ndikati inoda kuti ndirelaxe newe tirelaxe tiri muno murumu chirega ndite full house ndobva ndakwira pamusoro pako zvikanzi ita full house manje ndikati hatingoti zviedha pamwe chete ubva wandipa 300 imwe pamusoro peiyi 300 ka plus 3 yanandaita yobva yaita 600 zvikaichiita full house ndobva ndakurura hembe full house ndakurura hembe kana chiti full house chimbotereramwe kana chiti full house zvoreva kuti kukurura hembe dzese nebra neshort because kana ndine tight kana ndingangopinda newe ndogona kukurura one gumbo one gumbo wouya pachinene zvotokwana saka full house kubvisa hembe dzese wosara uri musvo uri pedzi ndozvandakabvisa ndobva ndasara ndiri pedzi hanzi dumebhi uchafambisana handifi musana hapana zvine zvichiitiwa ipo paya ndobva ndadi
ndabvisa ndobva yaita full house ndobva mene yangu ndobva ndaikwira zvangu pamusoro 2 minutes ndobva ndamurobha 2 minutes namurobha 2 minutes ngati hey wena baby who's strong why it's so strong so serious ngati ende umnati ndikuda dog style udzoka ku dog style ndandanoita zvangu ngati gani murobhi ndobva adzoka kupi ku dog style ndobva atunda mene yangu yekutanga yandakatanga nayo nemusi weFriday. Saka hani munoziva kuti ukangoera watanga nemhene yakupa mari yakawanda unotochaisa uchingowana mhene dzinokupa mari yakawanda. Kwauri mapona ndirambe nenyandu zvadii nobva tapedza zvedu nobva takutozobuda payamba nditi une service yake iri right. Thank you chichi ndobvadi azviindira ake ndobva ndabuda ndadzokera zvangu kugedhe kwangu post ndatsvaga imwe mhene yandatsvaga ndapinda nemhene yangu musi weFriday ndo wandakashanda mari ndofunga 1.6 something mari iyoyo ndakaishanda musi weFriday yakawandisa chaiyo nezuro manje Saturday tikuverenga kamari yatashanda kubva musi watakasiyana naSIS MELLY kusvika nhasi pano musi nezuro sikana nezuro ndakadzembereka ndichakwidza kuenda kuzasi kwe ndichaenda kumusoro kana 1 akakuona ndichadai ndo pandakazosangana nechidhakwa changu chandakazvidhakwira ukatora foni chefoni ndikati aya baby kaikumi ndikati ariye kibashanda matunama ndikati let's go namatunama kuro kuti hadi kondom handidi kondom ndoda flesh ndikati let's go ndaenda naye zvangu abhadhara reception yake tapinda murumi ndatora kondom rangu ndati kondom iri pfeka kanda murumu face yangu yamukuona iri kusekerera kanda murumu ndendatochinja ninge yatoyamboko ndendatoida face namburadza kondom svika sister iri wachinja but zvatotaurirana panze chichi ndikati toshandisa makondomu yanenge achitembei kuda zvenamatunama munhu asanga toshandisa makondomu isu hatishandise kondomu redu mashandisa kondomu paya ndiri kumubira chifoni yake ndopandakaidzima ndikaisa pasi pemubhedha ndikazvinyararira akubuda ndikamusaidzira tikabuda achindi saka foni akazonoona ave kumberi kuti akanozviona kumberi ndakatozoramba ndichimucheka ndichimutarisa ndichimucheka ndichida kuona kuti ari sei ndakatozoona asina heti yanga akapfeka wachi yanga anayo muroko ndakatozvidemba dai ndakaitora wachi yanga iri wachi yemari saka tirigoni mapara anenge atosechiwa kana nevamwe vasikana vaanenge because akaramba achingokecha achingoda namatunama achingopinda achingotsvaga namatunama aitsvaga vachamusevha namatunama vasikana vose vaingomukutusa vanotorawo ndo matestimony esande ndo matestimony esande panonaka sande zvisingaiti saka anenge ndo nikiri saka umwe wakanotora heti umwe wakanotorawo wachi amwe akatorawo wachi amene kuti akamutorerawo heti kana kuti newachi munhu wani here amene kuti akaita se anzi wakadzembereka ndakadzembereka nezuro iye munhu andakabirawo chifoni ndiye akatozoita mwari wangu ukakwira ukadzika ndikakwira ndikadzika yakandirasha nezuro mudzimi yakandirasha nezuro ndisoda kumbonyepa kwai saka akakupa mari akandipa 100 rand 50 rand yandakabhadhara rumu ne100 rand yake yebusiness saka ukangoshanda 100 rand ndikazviitira bhoti ndikazvendera kumba nefoni yanguenda bhoti 21 rand ka asara ndikachange at least ndikatoshanda kamari yebreakfast yandamuka kandichidya makuseni ndicho saka muka uchibika breakfast nekamari ndotomuka ndichibika kaka kana ndisina kushanda hanzi kana usina kushanda mari yakawanda izvo yose yaunenge washanda musi wacho shandisa yose ipere so guys ndakatombonunga kamari apa pakuzosvika pasande ekuhaiti nendatombounganidza sute nendadongwerera mu10,000 imande ndikaika 25 ari kuuya apa ende teita kusha kuchikloka ende nemusi wesande handifungi kuti asi ndoenda kubasa manini anoda kubvunza bvunzai anenge anechada kubvunza bvunzai because inoita zvimwe ndichidzidzisa ka zvimwe muchiseka zvenyu ndichitokudzidzisai because imi hamusi kudana varume venyu anotoshuvira paita light riri kuteya kwamuri paita light riri kuteya anoda kubvunza ngaita achibvunza bvunzai kuti zvinofamba sei ifoni mukeye
chifoni mukeya chisina kana nebasa rose chakatotsemuka hanzi foni ridzi ndimbokuudzai pane aindibvunza musuya kuti nyaya ye3 yakazofamba sei. Ndimbokuudza kuti nyaya ye3 une vana here? Ndinavo, ndine matwins, mukomana nemusikana ndinavo 2. Nyora ndirovi. Kana pane anoda kundipa nyora yakabata 20k izoti nokwana kutenga kofi ndovhu rangu. Une police? Hanzi munokisana here? Aiwa ndina SIS MELLY makangoti tichajoinisana paya. Ujoina police? Chibasa hamukisani, muchibasa chedu hamukisaniwi. Tinogokisana pakuita sei? Iwo kana uchiuya nemari yake, munhu kana achiuya nemari yake, kana achiuya ne100 yake. Antouya ne100 yake, 150 rand yekubhadhara, 100 yangu. Antouya akakoka, kungokubata kwandoita, kungoibata chete kudai, so ndichiimisa kudai. Ndio charge 50 rand. Maoko enyana kubata zvakasiyana serasta. Ndio charge 50 rand. Maoko enyana kubata vasikana. Kungobata chete kwandaita ndoto charge 50 rand. Vanotenga munombosangana here nevanotenga vachitengera zvitokoloshi. Like as naninga achitenga uchibata nechimwe chinhu chisiri. Zvinombowanza kuitika, but kana uine vadzimu vako ausangani nazvo. Ani munoziva kuti chibasa icho chichika ichi hazvingodi kuti ungoindawo usina kunge. Kwa SIS MELLY vapera kunge hondo yemuseve. Kwainda kurira. Kutseke. Wapera nei, ukurira nei. Rira hako iwe ndodo, rira chaizvo. Rira chose, tinokufarira, tinokutenda. Tinokutenda nekurira. You are riraring. Ukarira katinofara, todawo kuti mama socialites asimuke vetu webedway. Isimazana tisikuita my life. Yes, hanzi noenda here kunopuwa prep. Pabasa pedu kunetori nemasisters vanouya vesisonge vaya. Vanouya kubasa kwedu. Vanosvika vanotibaya majekiseni. Vano kana muda kuti wavhiyake chibereko munotarisiwa. Kana ukatestiwa unopuwa prep. Kana ina hangu prep handimwi nenyaya yekuti ndine BP. So vakandirambidza kuti nditore prep, vakanditi prep hatibvumidzi kuti tikupe nenyaya yeBP yako inogara yakakwira iri high. So handisi kutora. Asi vanouya vachitoti testa, votitarisa chibereko, vototi cleaner kana unogona kungoenda kunonyepa. Foni yedu yakuita guys, foni yedu isi eating guys. Mune munyama yakuita foni yedu guys. Anokona. Foni yedu yakuita. Mbobetseri yakutoda kudzima yatonyora. Kutodzima guys, mozodumemba chaya next week. Next week ani murikona foni yedu yakutodzima. Kamunobvunza here mazita nemanhamba. Ivo varume ndivo vanotondipa manhamba, ndivo vandotopa manhamba because ini nhamba yake ndoidi. Handidi nhamba yemunhu because iye ndiye anotsvaga. Because ndongomupa nhamba ndomuudza kuti unondifonera for business. Usanditsvage uchindiwatsamupurira zvisina basa. Paunenge uchindida kubusiness ndo patinosangana toita business. Iwe fona haina airtime mofini. Iwe fona haina airtime ndo paita mistake baba. Nhasi tokusiyai muchida nyama, muchida nyaya chaiko. Tazotanga nezitanga kudhara kana accident yawo kuti delay 2 hours tiri kupolisi. Nhasi maita munyama, nhasi tokusiyai muri muningiri. Shandisa account. Account pinda ku account wako unayo yakadzima foni yedzima zvei. Ndiwe bocha ngoba zvifoni sina nebasa rosana kana foni. I need, yes. I need to pay you to give me a lesson on WhatsApp no diary. Phone ndio iri kupisa ishibeo. Phone ndio iri kuti overheating. Phone iyo handset chai. Ndio iri kuti overheating handset. Kana sete yadzima inozogodzima ega ingotaura. Anzi une serious relationship here. Ndinayo but andipindi nemoyo. Asi boyfriend yako yawa nayo ndibakatoudza kuti ndochuri. Andimagona ndine boyfriend dudu manyama. Wakamuzere tinoura. Antu yachondidropa ipapo, wachonditora ipapo sometimes. Pabawa. Kana kauya kumbaka ndoona kuti saka anoda kuzoita basa razvo riro basa rangu. Sure. Ane mazoe kuti zvinombokwidza omboita jealous. Pazvinezva akandiona ndine madhudhu akadarika iye manyama, kana aripo pabawa akandiona ndakwidza ndichikwidza akachimwa doro ari pabawa. No nditi zvichiri zvekutengana here izvo. Kana kuti maakutodanana, maakutoita zverudo. Ani maona. Foni iri. Taura ichiri kuita. Taura antenga 20 seconds zadarika 20 seconds.
umwe yachinja kadzima dumebhi kuclient ikakutsvaga unodii ndinacho chimbudzi checlient ndikasa ekoni kainobva yatanga motanga musingasanzwi yakuita noise ekoni hanzi ko varungu aufa varungu inini hangu nebhodhi yangu varungu vainditora kudhara iko zvino nebhodhi yangu murungu anenge achitondida maybe anenge achitondidira mazamu angu anenge ndakaisa panzaya ndeanenge achindida but bhodhi yangu inini kuvarungu ndikakunyeperai kuti ndoenda nevarungu murungu anenge achitonditora anenge aona mazamu but bhodhi yangu inini haisi bhodhi yevarungu varungu handi munoziva kuti vanoda masilenda kunyanyanyanya so kana mustreet medu masilenda ndo atinongoona anenge achingoenda nevarungu iko zvino nebhodhi yangu iyi handichaindi nevarungu ani maona guys bhodhi yangu ndo yakutonditsererawo iyi ndo yakunyanya kunditserera so ndachida kukuudzai nyaya ye3 kwaitati unonakirwa here kana uchiita handinakirwi because kwaenda kuclub ya80,000 kure kwaitora chigubhu chekodho tamise kumavanhu vanoda nyaya yakomana ndabvuma vanhu vanoda nyaya yakomana munoda nyaya zvisingaiti imimi guys ndachida kuudzai nyaya ye3 regai ndimbokuudzai nyaya ye3 Why do you enjoy sex yaunozoita newaunoda? Yes, ndoenjoya because inenge yave yekedero ndo yandoda because guys harinaki guys sindoda kumbokuudzaiwo chokwadi imomo marumu imomo ndikasangana nababa vanoshandira vanopisa vanodziya chaiyo vekuti vakauya netambo yavo inodziya chaiyo ndotunda zvinoitika ndikasangana nemunhu wekuti akanyatsa kundibata zvakanaka murumu imomo chero akandipa wakawandisa chero andipa 100 rand ndotokanga kana kumuti wedzera mari ndotokanga makumuwedzeresa mari because ndinotopedzisira ndinotomuvhurira munyatso wekuti bebi uya usake uyu munyatsotunda ndosakiwa zvangu ndotunda ndonakigwa zvinhu zvapera oenda hake konde ndichionekwa nani mumarumu tichingori vaviri tichinakirana ndombosanganawo navo vanonyatsogona kushandira pane umwe munhu wekuti unoti uchikutongomuona utobva watongomuadhimaya kuri kuti ei munhu uyu kauya akangoenda neni chete ndinototunda ani maona ndobva ndatoinda naye ndichingopinda naye chete ndobva ndatunda ende handitombomuwedzeresi kana tapa kunakirana paya ndotogona kutomuudza kuti bebi mira ndinoda kukurira hembe unditi really ndoti yes kana ndakurira hembe da kuti uye undisake unyatso kusaka zamuiri zvakanaka onyatso undisaka oti mahara ndoti don't worry ine chiziva wangu ndoda kutunda ndiziva kuti apa ndanyatsobatwa panonaka hanzi pano bodo nhasi pano pari kunakidza ndobva ndanyatsobatiwa panonaka pacho ndobva ndanyatsotunda zvakanaka ani maiziva guys saka unosangana naye muchibasa imo mumwe anonyatsogona kushandira bho onyatsofadziwa zvako mubva manyatsofadzana bho zvekuti ani maona ndo onyatsoita 100 chete yaanenge andipa yondoyo ndoisa muhomwe hanzi vanoshandira anonyatoshandira nekuprofit pa3 apa mira ndikudze guys nyaya ye3 yakamira ichiti pa3 inowanzoitwa nemafriends anenge achiwirirana 3 toti vanenge vari varume vaviri neni mukadzi wechi3 ndo yatodana kuti 3 kana taakudana kuti 4 vanenge vari vakomana vanenge vari 3 neni mukadzi wacho wechingani wechi4 ndo yatinoti 4 pa4 ipapa vanenge vari mafriends anenge achiwirirana kazhinji vachiwirirana kudaro mafriends vanenge vakatoonerana kuti umwe anogona akataura akaudza umwe wake dambudziko kuti shamwari inini dambudziko rangu riri pakuti kangu kadora umwe otaura kuti yangu inini aimiri umwe anenge ari achinyatsogona kufamba nebhora ndiye anenge achikwanisa kuhotspota vanhu vaviri ava so kana wapinda navo vakadaro vakomana avo vari 3 ini wechi4 unotanga neumwe uyu kanzi kana iri 3 chimboteerera nyaya yandoda kukuudza yandoda kukudzidzisa ndozokuudza price kuti vanobhadhara mari 3 inodhura hanzi tsanangudzo point 3 ndikirikiri 3 inodhura
threesome inodhura kana ndikatoenda nethreesome ndechizwa ndapinda ani maona kana foursome ndinge ndapinda. So kana ndapinda navo varume ivavo vakadaro ndapinda murumu ndotanga kuenda nemunhu wangu uyoyo. Vanhu vakadaro vanoda kuita manheru because kazhinji vamwe vanenge vachinyarara ani mumozi vanonyarana. Murume ane kadora anenge achitonyara achiona vamwe ane musveberebe muhombe uyo akati yuwi ava nezidanda rakadaro vanodidi. Saka anenge achinyara unotoenda navo manheru vanhu vakadaro wopfekedza kondomu waunoziva kuti uyu anova hotspota wose ndomupfekedza kondomu. Vamwe vaviri ava umwe uya kusaidhi ndokotama ano hotspota wose uyu ndokotama ndomupa dog style. Ane kadora ouya kumberi kwangu ndomupfekedza kondomu ndomuita blow job. Soro kwana here mukadora iyo? Rinototi rikwane rinokwana handi unenge uchisveta kachisumuka uchisveta kachisumuka kadora kakachizama kusumuka. Kana kasumuka paya pane nichimuita blow job nemuromo. Kwa inteni yezi mumarriage handisati ndaziva kuti kutunda chii. Kana ini ndandakatomborogwawo 10 years isati ndatomboziva kuti kutunda chii. Kutunda zvinoda kuti wanyatso kuinda pabonde wasangana nemunhu waunoda. Uye bodo. Kutunda hunge wasangana nemunhu waunoda ende haikona kuti makungoti kunorara ungoti bhebhi wongokwatukira pa anga ari kukwira hameno pachii asati ambokupawo kana zviromenzi kana chii. Tambiswa kabhinzi ako unotundu. Batwa bata zvinonaka ingoenda ikamuchinda undusara pabasa. Ndosanda ndishandi. Sona umba. Mungusiya kumba mobva madzoka zvenyu makaifuridza tichienda kumba. Hani maona. Maiziva. Sunday off day rangu Sunday ndishandi. Sunday ndinozvitengera zvinonaka nechidzosa utano. So utenge zvinonaka titenge tonditengera kuti let's. Aiwa ndoti nechibika. Kuda kuona kuda kukara kuda unodika makatsidza kutenga mutangu. Sunday ndobika. Ndobika zvinonaka nemwoyo munyama nemweya zviri panzvimbo. Ani maona so pa threesome apa yandiri kutaura iyo. Kana waita anenge achirova dog style uyu kana uyu anenge ane kadoro kana uchimuita blow job kana yaona kuti yamira wakutodzinga ari kumasure uyu kuti iwewe chibva umwe wako uyu ane kadoro adi auya aiti. So paanouya uyu ndobva ndadana umwe wacho anenge anga akamira uyu inenge ichimuka ichiwayo wobva wamuisa futi kumuromo womuita blow job. Uyu anobva atotunda wakutopedzisira nechi wakutora umwe wacho uyu wechitu uyu anenge ichimira ichiwa womuti chiuise inenge yamira ouya wotunda fast wozopedzisira na senior wacho uyu anoshandira zvisingaiti ndo waunopedzisira naye. Ndo yatinoti threesome. Varume zvavo vanenge vachingoda ngonakidzwa nemunhu wavo vachiti handei guys timbonoitawo munhu wedu takawanda. Ndo yatinoti threesome iyoyo kwaende futi dumebhika. Kasanda handindi kubasa ndichida kudzosera utano. Ani muri kuona skin manyama yekuti iri kubuda sei plus futi inenge chimira ichiwa musati mambozoere kuti kune varume vanoti inomira ichidona ichimira ichidona ende varume vazhinji vakadaro vanenge vazhinji vanenge vasina kujaira kupfeka makondomu. Kozoti kune vamwe varume vaya vane yakati dhaba iri hombe ndiye mushonga iyayi kwetete maporiji kansela bizima kansela ndiye maporiji aya ndiye mushonga ya kwaya yakati bwete uye vasikana zvoti varume venyu naDumebhi zvakaoma vedu hanzi skin manyama. Aiwa skin manyama zveshuwa skin here skin manyama ndiri kuglowa zvisingatomboiti zvekuti kana yeye murume akandiona anongoti hai ashawo manyama ndotongonofanda tiraya skin manyama. So indiri kushamisika kana muchiti mukadzi achiti haasati akambotunda. Uri mukadzi unenge usati wakambotunda. Inda ndairaramawo mumarriage imomo 10 years amugona kuti pabasa pedu hapana vanhu. Sunday panobhowa zvisingaiti bhowa kusvika pekupedzisira. Ndakagara 10 years ndisingatundi. So waitei marriage mo? Kundaizive ndaingoziva kaiyoyo ndo yandaiziva. Ndakazomboti ndadzokera kumandarwe ndichinomuona murume wangu SIS MELLY kwakuda kuti korofera anzi ini ndagaya kuti nehombe dzandakaravira dziya neyake iyaya asichapindirani. Ndakamudzana kati usisiri type yangu yo. Haiwa iniko zvino ndakunyatsochuza kana ndakuzoda marriage murume anozondiroora ndochuza ndega ndotanga ndatombofamba naye chaiye nyatsoona kuti
zveshuwa haiwi here haimukichiwa here zveshuwa iri strong here zveshuwa kana takuda kuita zvebasa handidi honde ndinoda medium yakanyatsochecheudzwa zvakanaka yekuti nyatsoona kuti baba zveshuwa kana ndapinda navo iri strong hard mashona type zvekuti inonyatsondishandira chaizvo handidi yekungoti ndongoti pfonyongo zvatopera ka 2 minutes nudu ndisina kana kumbowa kuti ndasandurudzwa papi baba vasina kana kumbotamba nekabhinzi ndokapaya vamwe vari kuchema kuti kwai 10 years marriage asina kutunda kabhinzi kanombofarira kumbotambawa nako aka achidzika achinyatsodhonza kuzasi uku kakumapeji kuzasi uku vachisvesvenga kadhedhi ani maona eka ndo yatinoti rovu munyatsopanana zvinonaka hanzi ndimebhuri mukorekore aiwa ndanga ndakaroorwa ikoko kumandarweni ina handisi mukorekore ndokwana ndakaroorwa kwai clean you must clean what zvigumwa handitodi kana kuisiwa zvigumwa ndinotota fight isingaitiko ekuti ndo munhu womuti kwaisawo mundiperekedza ngaingouya yakasimba iri strong ichingonanga panzvimbo kuti ndoita kukubatira kuti uya isa apa baby ndosika kudza kuti inini pamarriage yangu ndichatombotanga ndambovheta ndichiburisa munhu unoza kuti uyu yaluza uyu awina uyu ngauyu uyu lose ndovheta pamarriage yangu handingozomanyiriri because handidi kuchema ruviri saka handimanyiriri ndichiri kumbovheta ndichivheta because varume vazhinji vanongoda ngonzi vanzi vane hombe chazikamwa hapana basa maini havagoni apa yakangoti dhabhadhabha maporiji haishandi unosara une nzara unoziva kuti pano mumwe munhu wekuti ukaenda naye unogumbuka panguva iyeyo unenge uchiti wakuda kutunda paya iye atunda wakutobhoikana utombozvibvunza kuti koko tati chiiteiko chichatati chiita kana baba vasiri kumboitawo zvine musoro so munhu akadaro handimbogari ndakamuda handimudi zvamuchose handidi ndoda munhu anenge ari strong yakachecheudzwa yakanyatsomira yakasimba yekuti ndinge ini sisimeri izvi pavarume vanenge vachidarika izvozvo so ndisina kurara naye ndotogona kukudza kuti uya nesaizi yakadai uya nesaizi yakadai because ndakuziva paenda karara navarume vakawandisa kaini havasati vakutozadza bhazi rakutozara bhazi rakutozara saka ndakutoziva achifamba kuti pakasengiwa haiwa vanga vatibvira havana kana chavanacha ndotoziva ndakatarisa kuti vanga vatibvira havana chavanacha hanzi ndimebva vanonakidza ndinotofamba sha ndinotoenda kunoklinziwa ko zvinotoda here kungogara usinawo kubvisa hanzi kurara hani munoziva kuti kurara nevarume vakawanda umwe neumwe ane dhimoni rake ane mhepo yake saka unotosigwa mhepo idzodziya umwe neumwe anenge ane dhimoni wore kwake umwe anenge ane dhimoni rekwake saka paya pamunenge maona pai ndichiti ndichamboenda kuzimbabwe nechimbonogesiwa mhepo eka kuita kuti kana ndazodzoka ndodzokawo mune zvakanakawo ndiri munhu akanaka so guys isusu tosangana next Sunday futi moya makakokorodzana don't forget kufollowa Dumebhi Zimbabwe Sunday tobatana futi ini ndasvika musare zvakanaka torondedzerana futi Sunday mimi naDumebhi wenyu ini ndasvika mosara zvakanaka musakangamwewo zvekouya yanga achitada kuya kuinbox auye kuinbox ndikozomudzisa chikapu kuti chinotambiwa sei ini ndasvika guys bye bye sis Melly ndokati kandi muda kuinda mukondini muenda navo so bye bye apana pamba pedu hello guys hi how are you guys muri boyere so bye bye sis Melly kwani vanhu vangu vasina ndoona ndasina kapfeka shoti manyama sei buda kuti musatore kumba kwedu anditore kumba kwedu tora iyo akapfeka shoti manyama avati zvone sis Melly maitita hazina ndekaolo chichi sis Melly bye bye guys chivhara dhosa kanofamba kune dhora kashama saka ndokubata tomorrow mira ndi kana vanenge vapedza kuigadzira fast insurance fast ndo vanenge vapedza fast ndokuvigira
kwanzi phone yati nzira tsikana guys ndaunoti kwasviba ndauda kuenda kumba unoti kwasviba tanonoka andi tangata yangu yaka tangata yangu vairira iti chose paya takamira kuuyu tata yangu vairira iti chose asi kuti paita era iningikiriyo yaitika yetsaona yanga ida kuitika paya paya saka ndo panonotsa zvese paya ndizomboita zvemapurisa saka guys Mambo Duterere vari kuya kuJoburg next week. Mambo Duterere vanenge vari kuJoburg theatre next week guys. Anditika kuMidrand kuJoburg theatre vanokwanisa kuenda vanda kuona baba Duterere and tinosapota baba Duterere guys. Then the day before the day after vanenge vari kuCape Town. Cape Town marangarirwa. Mambo Duterere vanenge vari kwenyu ikoko Cape Town. Mambo Duterere day rinotevera iro next iyo ifikiri kuya vanenge vari kwenyu. Antika saka vanoda kuenda kwamambo Duterere Saturday ne Sunday. No, Friday, Saturday. Handisi but ndichakandira foot flyer mona andichenda munosora yes anda kwenda munosora enda neti ndambozovhunduka zvisingaiti kana zombovhunduka zvisingaiti hanzi kusimba SIS MELLY iwe munaudzi kusimba shamwari unomukudza bp mnanga dadonde wewe uchitara nini masimba unoona kusimba kwataita ku takatoita machembere within 3 years mwana kufuta ku 3 years ukaona picture yangu ya 2020 yani 2019 2020 achitanga naizvozvo unotovhunduka kuti munhu wani here unotovhunduka kuti nai munhu wani here tabva tangoita machembere fast anosati kungoita board unochembera kangoita board watoita ngokuita kunge zimbuya wakuita kunge chi mazibhodhi akati parirai zvandangoita board kudai andatoita kunge amen yangu vembuya machembere mbuya board kuchizi tinongosimba chitega pakati apa pausingazosimbi kumeso zvino unobva wasimba nekumeso mai mwana unoshaya kunyatsokufamba sei kumeso nekumeso ushaya kuti zviri kufamba sei saka zvinhu zvacho guys hanzi peace of mind valentino but zvinotobohwa ufunge zvinotosvota kusimba kwacho kunotosvota takutongozvigamuchira indazosvikaba kuzvigamuchira manje kuti ndo zvatovepo guys. Hanzi Friday kwa Bashero Kempton Park yes. Yango vembuya manjeksi chidi mbuya go. Asi 2019 ndikatokanda picture ya 29. Unoona picture pani picture yakando naziva so ndakaseka so ndakapfeka dress red. Do you believe what 2019? Picture yakando naziva page pake ya ndakapfeka dress red so. Ma dress we ari kumboko ndikamatarisa kana kusaruko kudai so achakwani. Kusaruoko kudai arupindi. Gumbo chari kudai so aripindi dress roro. Asina mafika 2019 apa 2020 3 years down the line unai a lockdown ipo paya patakangoita tanga kunzi level 5 munhu semumba tichingosura takavata paya ndo pazvikangouya ipapo mumana manje mufamba mu road rawo mana uda ngoti tsitsikewo vanhu tichengozi ndakandi hanmona yango yembuya imitire gezvedu lockdown ipo paya patakangonzi level 5 vatai mudzimba garai mumba tatongosora takagara mumba mai mwana kungodai munhu akavata kungodai vanhu viti unondo babe kwangu kuti adumbu amonzati babe kwangu munhu aya muslim mutete akakura achingori munhu akaslima mutete aibheja papo yangu ndandifinda kaita dumba ndifinda kasimba ini andifinda kaita dumba andisimbi kuti zvaita sei takazenge mazata kuseka kuti ko aufa dumbu raputika kudai munhu abuda dumbu tikati maiona ka lockdown nandasi dumbu riya riripo arichabvi munhu atozove munhu atoti atosimba kwanzi sure can't believe 2019 iyoya taita haiti ya 2019 ipo pai 2019 iyo ya picture look at me nas dai ndanda kana matine body ya pane munhu angadi achinditi machembere manyama body pasina asini yekuti takazosimba tichazviteedzera takutongodzila nezviripo mai mwana kuti ndo zvatovepo kotoita sei hapana titongodila nezviripo tando zviripo saka ndine nyaya yangu thank you makeup iyi ndaitwa naShakira Makuseni chinda kuchechi Shakira ndiye wandiita makeup iyi Makuseni Shakira zvandakaita pakauya Loretta waya achiti SIS MELLY it was a business deal ndi advertiser yewo chikoro changu mukuremba chikoro chandai advertiser cha Loretta chia andichika then ndobva ndati nini kuna Shakira yo Shakira
ndobona uchida pura buda uri interested nezvokuita mamakeup uende kuchikoro uko because paakanga achifura branch muna Stenberg at least vatomugara naye pasindingamonisa ndikati hona academics ka yes but hatizozivi kuti unozosvika papi chepe paacademics apa ukaita chimwe chaunogona nemaoko ako zvinokubatsira mangwana like iko zvinoona kuchikoro kwenyu kugochita zvemafunction antika zvakawanda vana vechikoro ndoona umwe vechikoro vachiita nezvemakeup unogona kuita mari yako munoziva kuti ndikakudza tiko zvinogeza ndimbi mari yepocket